nekuti paupenyu ndichirarama ndiri munhu akatokura aitotambudzika. Ndiri munhu akatoenda kumapurazi kunosakura kumaricho maizi mana Holland uko ndichitambira pondo yehove yekudhara. Waitoti iwe ukasakura 2 days wobva wapuwa pondo ipi iyoyo. Ndinoshamisika nhasi kuti ndindodira mota dzese dzidhiziri idzi. Ndotosvika pagaraji ndinodidiri. Ndaitotambudzika kuti ndakapaso $5. Ndaitogara ndine zvikwereti zvemapondo apa mashopu ndonzizvo. Zvekuti kana ndakuya kumotodzima malaidzi ndinokabatidza ndakumberi kupi kuti munhu anenge andikweretisa petiri kusiyana nebva andiona. Ndiri munhu akararama kumusha achichera mbeva. Asi chakazoita kuti ndizive kuti pane zviri pandiri. Ndakati ndaiti ndichienda kuchikoro so. Kazhinji kacho ndainondokosvika pachikoro. Upenyu hwangu ndairarama upenyu hwekurwa nematicha. Kunziwo sei uchinondoka kupi? Ende kuchikoro kuoneka kuti ndiri munzira so ndaikonongonzwa chinzi perera zvako murodhi. Usasvike kupi? Ikoko. Zvekuti ndakasvika pandakauza vabereki vangu kuti ndaam grade 6 ndakati imi muri kuona imi muona kuramba muchindimanikidzei kuramba muchindiende kupi? Ndiende kuchikoro but ndiri kutonzizvo ini ndakarara ndiri kunzizvo chero wakaziva kuverenga pfuma yauchawana. Iwe undorine pfuma hombe ichatika panani? Pauri seinde zvakare kazhinji kacho ndaiti kwese kwairidzwa ngoma dzechivanhu ndaioneka ndiri kupi? Kumusha kwedu kwanga kuine mhondoro yainzi Adumbu kwakazoitengo mhondoro yainzi Karutundundu. Ikoko ndaiti pese paine twaridzwa ngoma yechivanhu yekukumbira mvura. Ngoma dzaiti zosara dzerira ndapapi? Ndaipapo ende munhu wachaanenge ane mudzimu uyo aifarira ine achindisa padhuze kuti paupenyu ndichikura ndakatombopiwa kamwe kambo kangu kandikamborarama nako ndakazokatengesa ndaenda kunonzi kwaJT. Kaindifarira kandikapiwa neimwe mhondoro yaindifarira yainzi Nyamuseve. Ndakasangana naye zvakanzi iwe mwana iwe ndiri kufarira ndikuona pese panodzwa ngoma unenge uripo. Zvino ndira kupa imbwa ipi iyi iwe une shavere kuvhima. Muzundakure inhume yamambo vaera shumbaka matika varidzi vemasango vakanditi nyarara muzundakure anouya vakanditi nyarara muzundakure anouya takamutisara uyambutse vana yambutsa vana muzundakure yambutsa vana ona vana vayaura yambutsa vana ona vana vatema yambutsa vana ona vana vatambura iri kwemapfungwa vana vayaura kunyika dzino vana vayaura kupasi rino vanhu vatema vatambura musundakore iwewe inhume yamambo sekuru musundakore inhume yamambo sekuru musundakore inhume yamambo chitokwadzimwa chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjodzi naichangamire chitokwadzimwa chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjodzi naichangamire gogogo musundakore ndinokutendai imi munobikira homwe vaera shumba patinenge tatadza mudzoreredza midzimu painoya inodaranga dzinoisa zvanza dzopembedza vashaya gogogo hatitione makanditikumbira iwe musundakore ukakumbira anouya mirira musundakore anouya nyangwe uri pajosa mirira musundakore anouya kana nekuAmerika kumbira musundakore wakaromba kana uchingoro inini ndichikura handina kuenda zizo kuti inini Mwari vandono upenyu hwakaronga kumberi kwangu hwakura seupenyu upi uyu nekuti paupenyu ndichirarama ndiri munhu akatokura aitotambudzika. Ndiri munhu akatoenda kumapurazi kunosakura kumaricho maizi mana Holland uko ndichitambira pondo yehove yekudhara. Waitoti iwe ukasakura 2 days wobva wapuwa pondo ipi iyoyo. Ndiri munhu zvakare akafudza mombe dzevanhu pakurarama kwangu ndichitofudzira mombe ndichitambira $20 pamwedzi. Ndiri munhu akararama kumusha achichera mbeva. Asi chakazoita kuti ndizive kuti pane zviri pandiri. Ndakati ndaiti ndichienda kuchikoro so. Kazhinji kacho ndainondokosvika pachikoro. Upenyu hwangu ndairarama upenyu hwekurwa nematicha. Kunziwo sei uchinondoka kupi? Ende kuchikoro kuoneka kuti ndiri munzira so ndaikonongonzwa chinzi perera zvako murodhi. Usasvike kupi? Ikoko. Zvekuti ndakasvika pandakauza vabereki vangu kuti ndaam grade 6 ndakati imi muri kuona imi muona kuramba muchindimanikidzei kuramba muchindiende kupi? Ndiende kuchikoro but ndiri kutonzizvo ini ndakarara ndiri kunzizvo
chero wakaziva kuverenga pfuma yauchawana. Iwe undori nepfuma hombe cheti kapalani pauri. Ende zvakare kazhinji kacho ndaiti kwese kwairidzwa ngoma dzechivanhu ndaioneka ndiri kupi kumusha kwedu kwanga kuine mhondoro yainzi Adumbu, kwakazoita imwe mhondoro yainzi Karutundundu. Ikoko ndaiti pese paine twaridzwa ngoma yechivanhu yekukumbira mvura, ngoma dzaiti zosara dzerirai ndapapi ndaipapo. Ende munhu wachaanenge ane mudzimu uyo aifarira ine achindiisa padhuze kuti paupenyu ndichikura ndakatombopiwa kamwe kambo kangu kandikamborarama nako ndakazokatengesa ndaenda kunonzwa JD kaindifarira kandikapiwa neimwe mhondoro yaindifarira yainzi Nyamuseve. Ndakasangana naye zvakanzi iwe mwana ndiri kufarira ndikuona pese panodzwa ngoma unenge uripo zvino ndira kupa imbwa ipi iyi iwe une shavere kuvhima. Saka ndichirarama sezvanduka handaimbozviziva kuti kumberi kwangu kune upenyu hwakadai so. Imani ndiri kuno kuchiweshe kunoko ndaitomboshandira mwe mudzara ainzi Mafuta ndaiperota nekamota kake kapaso pazuva aida $10 pandaiona kuti ishaya ndienda ne$7. Anomunzwerera kuti iye aiti pamota makusendeka ini pamota yanenge andipa mari yacho inenge ichida kuti $10 yanendotaka ndandira petrol dzimwe dzenguva ndienda kwanzvimbo ndeshaya vanhu pakudzoka. Saka ndisvike kuipare ndewana ndandira petrol ndodzoka pa dzimwe dzenguva ndiswera nenzara. Asi handaimbozva kuti Mwari vakanga vaine upenyu hwakadai so. Zvekana vanhu sekunoko vanongoti Mwari rega vakutungamirira nokuti kutambudzika kwako takanga chita seisisu takanga tichikuona nokuti ndakakura ndiri munhu upenyu hwakatooma ndichigara nabrigade yamhando apo ndovaitondichengeta inini ndichine chatakanga ndiinacho. Ndakatombodhiraivha kuti ndakura ndakazodhiraivha papurazi painzi paredhora ndaitambira $80 pamwedzi, but mari iyoyo ndaikoshesa nekuti ndakatanga kufara chipoda kuti ndakutambira pei yangu pamwedzi kupera kwawene nokuti kwandaidhiraivha makombi ndimota tidiki kwandaiwana chi mari inokwana nokuti dzimwe dzenguva ndaiti handaiwana ese ndepamurungu dzimwe dzenguva ndibvunza kuti yako waiwana ndati ndaiwana asi ndisiendetesei ndichidimai ndakabvunza ndakuiwana ibva anditorera mota nekuti varungu vacho waiti wakangoti zvo handakuiwana ibva ati haasa kana uchiti hazisi kubhalansa siwa paka zvako poti yangu papi. Saka une nyaya yekuti mota dzimwe dzenguva unoti peturu yapera ndaitotora kana foni yangu ndaitengesa nokuti umwana dhiraivha wangu wandakufamba nayo ndakakura nemufana waari mudiki ndichifamba naye. Saka kana pese pandakatenda kumarori kampani yakanga ndaenda nako kumapurazi kupi ndazotanga kudhiraivha makomi ndiko kakaita futi kakodhaketa kangu. Nhasi une upenyu hwandaka Mwari wativhenekera ndakatomuti iyewe ndiwe head driver papi pano ndionoona kuti mota idzi dzatikapiwa nemudzimu naMwari dzichengetedzwe. Ndo basa randikamupana kuti ndakatamba naye nhamo yakakura kuti pamwe pacho takambosumuka panonzi paMujindo tiine munhu 1 ndibva kwaya Kombe Country Boy ine vanhu 2 ine pandati iwe nenguva itamira panapa iyi muroti munononge mane vanhu shuwa takarowa mota dzikusvika panonzi Pashinje ndine munhu 1 Country Boy ine vanhu 2 ndobva tatizvo tutasa rodi yobva kuguru tikuona kuti bude imwe Kombi futi yobva kupi takashamwari ngatipinde pamberi peipi takapfuura bus stop repari yamuro pachikokonya pachikonyora pampinge miringi mvuri tine pondo tikabvalira kwaMujindo nokuti iyi Kombi yakanga iri mashure medu yaifamba 140 120 isibai ndakati Andrew takasiya Kombi yakaenda kai pamwe bus stop pemberi chi nokuti akatoona kuti dzokere kumashure hazvoitapo petri dizeli ndinakanga rapera. Saka upenyu uyu Mwari ndiwanenge wachiziva iwe ungazive zviri mberi zvinozikangwa nani naMwari nokuti Mwari ndiwanoziva zvipo zvatinazvo hatingazive. Ndinoshambitsika nhasi kuti ndindodira mota dzese dzidhizeri idzi dzotosvika pagaraji ndinodidirei indaitombotambudzinga kuti ndakapaso $5 ndaitogara ndine zvikwereti zvemapondo apa mashopusunzvanzizvo zvekuti kana ndakuya kumotodzima malaidzi ndinokabatidza ndakumberi kupi kuti munhu anenge andikweretisa petiri kusiyana nebva andiona. Saka inini Mwari andikomborera ndakabva ndati hama dzangu idzo dzese ndakatamba nadzo nhamo ndiri kudzokera papi ipapo zvekuti mungona nemari yandinaye ndikadaitogara kwaHarare vese vanga vasingambondimhoresawo but ini ndinoti asina mari naanaye ndodzoshamwari dzangu dzipi handitsvinyire munhu nokuti Mwari ndiva neziva kuti mangwana ndakamutsvinyira nhasi mangwana handizive kuti achanga apapi. Imbovunga kuti vakatsvinyira inini nhasi vakandiona vanoti kudi vari kurwara vega vakamira inini ndichingopfuura zvangu inini ndinongowada zvakadaro. Ndisaka mana tizvoitika ndakatsvaga muimbi handide kuti ndimuone ndirichi ndoda kumuona nemunhu wese tichifara tirichi nokuti ndiri kuziva nhamo kuti pamwe macho ndaitosvika kunokwaya kunonzi kwaya Simon Mutamba Central apo kwaenda vanhu 2 munofanike munomeria kwaimgoenda vanhu 2 kubhendi vaidzoka chikuraidza stembi kuseri kuzanzi ranga ririko rakatozopera usiku rainakidza singaiti iwo manje kuti uende unenge usina $5 ipi nokuti kuno kuti uone $5 waitanga watengesa huku kana kutengesa bhakiti rechi reketengwa ne$3 iwo apo nonopinda bhendi 5 plus mari kuzonoukoti uri mupi. Saka ndangodzoka ndakati kuno kuchaona
tinongorama murudo zviti tiri kupi sevana vezanu pf tinofanira kuramba takabatana semusangano. murudo ndosaka ndakavacherera mabhoro kana kutika nekuti kutambudzika kwavaita mvura inini panguva inetso mvura futi handitika panapa pakaita nguva kuti takanga tine mamushini edu mvura yedu yaibuda pazvimabhoro zvapo saka yakafa kuti pachisavhaiwa manje kuti pachiwanika imwe nzvimbo yekuti pawanike mvura yekuti kunokana isu tiri pamusoro nzvimbo yatiri yakakwirira saka vemushini vaitu vaitotaura kuti mvura yenyu inowanika kubvira pa100 meters zvichienda chi saka waibva watanga kufunga kuti zvino mari kubvira pa100 meters zvichienda kumberi zvokuti pandikatomboyawo zicheresa bhoro rangu rekutanga mari yekutanga yakapera pasina mvura yakabatwa but handina kuneta ndakabva ndanoona kamwe mari futi naenda kumatare kwangu ndobva ndadzoka bva ndatikanzira apa ngatimbodedzera pasabhuke mupi tiombere tikumbire mvura yemhuri ende shuwa bhoro rero takangoti tingochera svika pa40 meters mvura yaputika right ndobva apa ndofunga mudzimai yakanga yanesu manje kuti makusena ndakabva ndazomuka ndakati right ndafunga kuwedzera mamabhoro ndanga ndango ndakaticherapo mushini pauro mvura yaputika papi ndotichera futi apa yobva yaputika papi saka kuno kuchaona hazvo mvura zvakapera panapa dhiramu raitengeswa $20 remvura pano pachaona mugoro waiteta pondo mvura hawaikumbirei kunwa chiipiwa yekuti yainetsa yekugeza wainogeza watosvika pamba kwako kuti pakanga pasina mvura papi yaiwaneka kunonzi kuna dorako but navadzimu namwari vakatitungamirira mvura taanayo papi ndakabva ndati zvakadaro vakadzi vangu ndakati isisu zvinobva kuna mwari zvinhu zvipi onai zvatinoitwa nakanzera wedu isisu mvura yakarei futi kanzera wedu ngatimupe mvura ine vanhu vani vake saka mvura iya panapa hatikiye bhoro kana kuti pakumuzara bani mota yako yakabhoira takangovhura mvura chete iwo kana unogeza mota yako geza papi ipapo hakunyimwa vanhu mvura kunoku hatiise kipa tepi takati mvura iyi ndeyamwari hatisirisi tinoiisa pasi apa mwari ndevakaisa saka vaisa mvura iyi vakatipa vamwe vako usanyime vamwe mvura ndotoona vamwe vanochera mabhoro anenge akatorikiya panext door pake pasina mvura inini hangu mwoyo wandinawo hausi kunyima mwari akati chawawane chichinjika nevamwe zvakawanda mwari ndewanowedzera zviri ngoitikawo pandiri izvi chakandipa kundipusha ka ndakatanga kuti rimwe ndakagara so ndega so ndinosvika panguva yandinofunga kuti kwaivo vaya vakarara ivo vaye vasingagoni kusumuka vari kuitawo sei pavari papi ko mari iyi vari kuiwana ukupiri kuti munhu isi achirarama panyika pana paanda mari makambonana baba wako wakagira chikafu chese ini ndakatendera baba wangu zvakati mwana ungwana wachiuya ungandigire fodya yese yekuti ndiputei kana wawo kunwa iyo mari nditomboidongwisawo muhongo mani mangu saka muri kuona baba kana zvimwe zvirema zvakarara sotodofanda soda koko yakatonhorwa ipi saka ini hamino ndakagara so ndirongoona ndotorarira vakadzi vangu kuti ndinotora mari mumba zve2000 yekutenga chikafu tira kufamba nhasi tichitsvaga pese pane mwana wakaremera tikusina chikafu papi ipapo ndofamba muwadhi mangu munomu ndichienda ndichibatsira mhuri dzangu nekuti mwari akati wakapawo kune vanoshaya ndisaka ndiri kuti kupa kuri kundipa mwari kupiwa kwandiri kuita handisi kuziva kuti zviri kubva kupi pamwe ndizvo zvirema zviri kuinza vazukuru kumatare kwangu handisi kuziva here kuti musundagore akawana zvaawana achaine papi achitona ndotombozvibvunza vazukuru pandosvika padere pangu vakazara kuti vanhu vese vainge inini ava asi ndongochite mwari vanhu ava ndima vavaenza kwandiri ndimi uchaonza zambuko futi kunani kwavari vanhu ava asi ndakaona kuti kubatsira kwandiri kuita vanhu mwari vane zvavari kuita futi pandiri saka ndo zvimwe zvinondipa simba rekuti ndirambe ndichibatsira ndakatoona kuti chipo chiri mandiri zvokuti mwari akandiita sebastop yekuti zvakawanda achasvitsa pandiri inini ndichazvisitoo kune vasina nokuti ndanga ndichizvibvunza kuti sei mari iyi yakamboya pandiri yakawanda kudai ini ndakanga ndisina mari ipi asi ndakataurira vanhu kuti mwari vakatesta hana yangu vakatesta mwoyo wandinawo ndati funga kuti ndakachera 6 mabhoro handikambene handirizore nevatungamiriri vari kumberi kwangu nokuti ndinoremekedza vari kumberi kwangu nokubatsira vari kumberi kwani mp wangu kunoku ndinomubatsira kansera vangu zvavachembona marori angu ari panapaya kunoku hakuna mwana wechikoro anobhadhira transport dhizi rinodirwa pano ndinongotaura kuti vana ngavaende kupi kumasports imo muzvikoro munotsvaka zvirema kuti makaremu ndozvibatsira ipapa ndire imwe ndikati zvo kuvhura kaona chikoro pakadzidza mwana wangu apa ndoda kuti ndimbobhadhariro vana kana 200 maschool fees papi nokuti mwana wangu akadzidza aitombodzorowo zvakaoma saka ini mwari andikomborerawo ndina kubatsirawo kuhama dzangu dzisina munomboziva kuno chikoro kumusha
kune mumwe mwana anopinda mutende asina na masiripasi kuti apinde pai. Ndichatenga kana masaga angu na 5 ekuti vana vapati masiripasi mangwana kana maofisi maidi masa ekupa mwana mumwe asina bhutsu. Mwari vanondiwedzera nerimwe zuva ndizvozvo. Ndisaka ini zvandinowana ini handishaitire munhu, handitsvinyire munhu, handifambe ndakakwidza windo, ndinofarwa nemunhu wese. Ipapo kana ndichifamba ndichienda kuHarare rodhi ndinyange ichavharwa. Nekuti panenge mahwindo anofanira akazara rodhi yese kule kuti ndodiwa nemunhu wese. Handimuona kwamabva kucomplex muchaona patichadzokera apa kuti kwaane nhamba yakaita sei manje. Kusvika kumatime vanenge vakama 5000. Ikwachaya kupi? Vanoziva kuti sekuru vanofarira munhu wese. Vakafara ndo dzimwe dzongorona mumwe anenge akagumbata asina chekunwa. Ndosvika pandoti imi hapana nebhauri nezvekunwa here, ana amai vape madrinks, ana baba vape chii. Nekuti vamwe vacho kwaiwa ungati rumbeni ndiwesekuru ungoramba wakabata uchidhonza vanhu vakaita seava unda seuri kushaimira vasina. Ndati Mwari nevadzima vakati padiki paunoona ibatsira vabiyani. Kana naipapo muchaona zuva ranhasi ndatotenga kudhara doro revazukuru vangu madrinks avo ndatenga kudhara. Tati hatite zvekutaura muchange muchizoona kupi vachipiwa zvinhu zvani nezvenyu vaenzi zviripo futi papi. Hatitambire vaenzi nenzara idzo. Panapa vaenzi vakasvika muenzi anotanga kutambirwa nemvura yekunwa. Wakabva kumvura yekunwa kutsvaka zvinotapira kana achifarira zvinovavira mutsvagira kuita sei. Ndo paakutaurira mafambiro aita nekwaabva kuti kwakamira sei. Security yasekuru chero nyuchi ndichitumira pandakati vanhu vambondituya nembama apana ndakabva ndati handigarisi nevanhu vanichiyavo. Saka iyei manje kari rinofamba nebhenzi ipi yopinda makomo enduru pinda mufodhi makomo nowero pinda mota makomo boss professor pinda muchinumo tada kusumuka ndizvo right. Kansela wangu wokuwati kwangu nhasi tiri kufamba newe nhasi hausari pinda muhombomu hande complex. Ndaisa zvanza kuna shumba muvhimiko undaisa zvanza kumativima nedzimbau mugango yachema yateta shamu yaridza mukota tekuru yateta nzara zvainge zvakandiomera vedzinzara nguva itondigara dare andaimbobata chaioneka muchanza kana kurora inga zvairema kana kurohwa vasikana zvairema asika musundagore wakauya senhume musundagore inhume yamambo vaera shumbaka matikaha varidzi vemasango vakanditi nyarara musundagore anouya